What drinkable? So guys, managa kuruto nora guy. The bomb na yo. Right guys. Mana, let's tell you too bright. Right. The guy said this one. Can we get block? Maybe we're not going to this video. No. Right, now we depend on this one. Now we depend on it. We're discussing about marriage here. If someone, let's say you're a shop owner, a shopkeeper, and then someone comes into your shop to steal, this person comes to your shop and they will steal about, is this position okay? And if someone comes to your shop and steal 100 US from your shop, but then that same person comes back and uses that 100 US to buy something from your shop, how much have you lost? I'll tell you the answer. You've only lost 100 pounds. So I think as we have a different transaction. Don't get my biscuits and naka. Hi divine. When I'm in, I'm going to pay your man. When I not guess. And the best right? That in Munaru yam shop mako. Yabo chacha. Munaru yam shop mako andidi. Okubira 100 pounds. Oenda panze. Odzoka mushopi momo. Otenga something ke 50 pounds. Mushop mako momo. Wompa change 50 pounds. How much have you lost? So I don't need your answer, I'll tell you. You've only lost 100 pounds. So, can I lose 100 pounds? Munuyo. Akatenga shop mako. What just happened here is, une customer mbava. Who just happened kungokubira. What you need to stop is him doing it again. You need to stop that guy from stealing again. Otherwise, unozotanga kurana loss chaiyo yakaloa nokunda. Kana yanoba uneme shop akalaitenga kwa uri. Wa utanga to make my gains. So you know this is my later. You meet a guy, right? He's stealing your joy. But he's stealing your joy. The guy is not giving you any compliments. He's actually taking away your happiness. You eat your salsa, you're happy, and the guy comes.
Oh, why are you eating salsa? You're getting fat. The guy is taking your happiness, your gratification from food by telling you that and you actually end up marrying that guy because he just brought a ring. Wakafana nemunhu ari kubirwa 100 pounds nembavha yodzoka imomo yotenga zvinhu 50p. The thief is coming back to buy and you're like, he's my favorite customer. The person who stole 100 pounds from you and came and started buying from your shop goods that are worth less than the money is stolen. Even if he was buying goods that are worth the money he stole, if he keeps on doing it, you'll end up broke. What am I trying to say? Wakaona iwo chirorwa nemunhu asingakupe gain somehow. Listen, there are so many things to gain from a human being other than muviri wake, right? Murume akakuroora une chinhu wani chaunogaina chaunoziva chiri guaranteed, chaunoziva kuti wauna iye anacho, and I'm not going to go that direction. You need also to gain certain things. If you're going to meet a new person, they need to add something into it. Before you get married, listen, dating, you can date. But when you talk about marriage, honestly, this idea of marrying someone who is not adding into your life, and I'm against it. You marry somebody who is not even benefiting you in any way. Actually, he's actually taking... the person is actually taking away from you. All you are gaining is lula yanokwanisa kukunyima futombo kunyeberota ari kuma-periods. Saka hauna chari kugaina shama. My advice is wamanaka gone are the days yokuti kwanzi you just go ngonoshipa munhu kuti, oh, I'm gonna go find this guy. What do you gain from that relationship? Oh, achawiyoita murume wangu boss ndakadivorce. Oh, really? Is that all you can gain? All you can talk of? Kuti auya kuzoita baba vevana mumba abike. Some of you guys, right? You go to Africa, you meet this guy. He's a single guy. Well, he tells you he's a single guy. You're a diaspora. You come from diaspora. Unomshipa. Achiuya nokuti dzisa mbranga kugesa. Usati waenda kubasa, siya wanobikira mazai. Kana wadzoka kubasa, make sure vana vadya vako. Endo kana ukabika ndokurova. Andokurova kuti unongwabika iwe wabva kubasa. Anongori munhu akango win. And kuroora kwacho futika, he gained from you. He didn't have money to pay lobola, but you were so keen to bring him to the UK, and after a wedding, you know your parents will not allow you to marry him before wedding. So you gave him money, 5,000. Kuti akuroora ati ndiye yake ari kukuroora. So you used your money kuzviroora iwe handiti. Kuti auye aite wedding newe. And iye anongomuka. Haaendi kubasa. Wasiye here mari yangu edoro. And ndiwakandudza kuno, ndodzokera Zimbabwe ini. Ndiwakandudza kuno, and akukumbira tuye kuno. Kuchando kwenye kunonetsa. If you're not going to look after... That's a guy actually telling a woman. And you're sitting there like, I'm happily married. That's stupidity. It is stupidity. If you're going to be investing in something, you don't want to end up... Listen. If you've been pouring water into a big can, you should have to go na kumba. You don't want to pour that water mugabari no vinza. Otherwise, you achieve nothing. You've been investing, which is save mvura. You're putting it in there. You want to save money, water, this juice. Then after 2 days of saving this yash cup, what do? You take chimwe chakadai chino beans. Right, guys, I'm gonna transfer this into that.
You've been educating yourself, you've been going to university, doing this and this and that, doing your course, you're qualified now. And then, boom, waunororwa nemunhu asina kana kumbotoenda chikoro. Fair enough. If kana chikuroora asina kuenda chikoro, is he gonna be helping you maybe in some aspects mumba kugadzira? There are some men, right? He's not educated. He can't even change a bulb mumba. He can't even do wallpaper. Education hana. Wallpaper agoni kuchinja. Kutsvairamba agoni. Kuwaridza magumbezi chako chaagoni. Kugeza agoni asidoro anomu anoda doro. Really? Can't change nappy. So you go to work, you pay the rent, you come back, he gives you lula pano dira iye. Ukabva kubasa uchiti ndabva ndichifunga nhasi. Anogona kuudza kuti nah, tanga wageza or whatever. Find an excuse. There's nothing wrong with that. But that why does he have to find an excuse? Chaanogona chi bvunza partner yako iwe wega zvibvunze uri partner kuti chandinogona chi. What am I bringing to a plate? Right? You almost kuti right, pa relationship yaona iyoyo, who is bringing what? Take your relationship like a party. Right, guys, kune party neSaturday chichi. Musati matanga kuita party, vanhu vazhinji vanojoina party ka. Ya pakati. Party sati yatanga kuunganidza izvo zvenyu mugadzikapo. Whether you do it physically or you do it in your mind, gara wona zvinhu zvaweva. Guys, ndo zvinhu tinazvo papati nhasi izvi. Look at those things. Who contributed what and when? Then you'll find that the majority of stuff on the table came from you. Why not have a party by yourself then? Why did you invite them anyway? You end up as, alright, you already bondera chausukuru 1, 2, murume wacho asikutenga chingwa 3, haana pekugara 3, haatsvairemba macho maakawana urimo, haabhadhari rent, haadini. Lula lacho haagoni futi lula yachona. Haadombogoni zvinoshamisira. You will find that pane zvokumukwidza ndege dai wangotenga zvako vibrate yako ka. Waido achibva zvaitosavha more money. Right. Brianna anenge ane problem neni. Mama zvari kuda Brianna ka. Ndambisa pa friends angu. Ndokunga ndasati ndipopotera ka 2, ka 3 ninya kutaurisa. Nona nditaurisa ndichikuboa buda zvipa friends angu. Ibvazvo. Wazi ndatoenda ndikuverenga zvari kunyora. Uyu Brian ndanoera swanda sengenini. Saka ndati nini? Guys, gadzika zvinhu zvenyu patable in a relationship. Each and every time. Mukatifambe makore gore rikapera before Christmas. Gadzika zvinhu zvenyu patable. What in this relationship timboona? What do you bring to the relationship now? Do you make me happy? Vamwe venyu muri marriage right now. Does he make you happy? No. Does he cook for you? No. Does he wash for you? No. Does he clean the house? No. Okay. Does he pick vana kuchikoro? No. Anenge achitamba pa Xbox. Okay. Is he clean himself? No. Six zvinhu zvandadona zvati no handiti. Ndiudze zvauno zvinokuboa pare anonhuwa. Hagezi. Pamusoro pezvizvi 6 foot anonhuwa hagezi. Hatsvairi kana masokisi ake hawachi shamwari. And then ndokubvunza saka ari kutemba mako. Oh, he's my husband. Did he become your husband by accident? My relationship hanetsi. But ukaona munhu uzosvika pakuti munhu husband shamwari ka.
rega kuti munhu husband kuti akakumitisa by mistake shamari, there is something chinonzi single mother. Vamwe vanhu vari kukutrepai, munoenda kumushago muchida kunovavona handiti? Munoenda kumushago muchida kunovavona. Moti rega timborara, vokupai nhumbu kutrepa. Andoda mwana newe, ndoda imwe yacho nhumbu kutrepa. Kuona ndikarega kumitisa nhumbu angangopepuka akandisiya. Then ukitisa nhumbu, mwana wacho achinjwe nepa haitwe anything adini. So, ndora zoti pawakazoti I do apa kuzoti ndakuroorwa chako. Shamari, you need to revisit. You need to have actually thought about it. Hang on, man. Chimfesi chikecho. Ayo chimfesa china zvachiri kuunza pana. Tikati nai kune gochi ne Friday chichi. Umwe nomwe ngave nezvinhu. Dzimwe dzoya dzangobata mavoko. Hadzina kana mazimbe awo kana mazimbe right ekugochesa nyama yacho right, ndo dzodobata remote dzotanga kuti guys mwana umwe ngamiroko ndo dzakutogova zvinhu. No, iwe usuzononga mabhodzo, iwe dziridzo dzauya dzisina chadzinadzo. Some of your relationships are like that. Unonza murume hana kana chimwe chari contribute in your life zvese uri kuita wega. Ouyo ukudza usaenda kumba, haufangi kubuda na 4 p.m. haufangi iwe shamari iwe. Munhu haana chaawinza auya pagochi haana chacontributa doro drinki zvese mazimbe kuyana wechero salt haana uya nayo. Asi autokudza kuti hakuna munhu anofanira kubuda nenyama, hakuna munhu anofanira kugosha nyama. Kana wese munhu wese ngave agare panapa, munhu wese nyama iri gochegwa panapa. Blaz, imi munonzani? Ndonzi Joe. Unonzi Joe. Ko mauyawo nei? Mauya chiri nemhasho here pano pamurira kugova, makutogova chikafu panapa. Imi mauya nei? We are good at analyzing vanhu vanouya papati asina channel, but we can't analyze munhu ari kuuya papati mulife mako, murume ari kuuya zogara newe. Mari yekuroora wakamupa, yokwira ndege wakamukwidza. Auya kuno akutokupa marozi, vana vako havafangi kunotamba panze, vana vako havafangi kudzoka masai, iwe haufangi kudzoka nguva yekuti wanga uripi? Ndasora ndiri pano, wanonoka kubika. Shamari, ndasora ndiri pano, undi ndanonga kubika. Iwe uri wasora uri pamba, ndiwo ndinetsa nyaya yekubika iwo. Uri murume, motikari yauri dheve handiifariri, asi dzadzishandi. Hade walotenga iri Range Rover. Shamari, because ine zvokudheva zvimota zvakada wakandiwana kuZimbabwe ndigere musha. Shamari, kuZimbabwe wangagere musha, but panapa uri kuitei? Une chicho. Ndona mani dzokorwa nyaya yepati. Paita gochi.